ndi amuna kuwadza naye mimi ina ndani mwanga ali pa kushangamira andi ba oh nyarara agawo nyarara iyo sabu kachitaura kuti uruzizwa ukada kutongo akachenjeraka ukada kutongo akachenjeraka tinozopedzerana muno usawa wakati bimera mbandiba kuno kana kumanda izile never ndio ndio Israeli ndio haya muno mwana wetu wana uda ukam don't you unuziona Dara, don't talk when I'm talking. You don't know. Muno my talk Maria looking for you. Vadiva vatereri kuna Shaya Studios inokuigirai nyaya dziri pachena, nyaya dzechokwadi dzisina tsvete dzisina kuwedzerwa idzo dzanosangana nadzo pakurarama kwedu kwemazuva ese. Zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Wakamboya muno. Hauna nyaya yakamboya muno. Hauna ngopara muno. Hausadiwo kana usina kuuya woti nyaya inakuya. Usadiwo kana usina kuuya. ndakubara kusa shaka Ha? Saka nyaya yako yakawaya. andikusiyo kana uya ndoziyano akasoma Anduleni ndibabu. mimi mosha yakuva yeye ndakamtaurira kana matemo ari ngagara akasata ndane matemo unonziya ndivisi ini siya chigarisano kwamanya Zongwa rumbu vara nemusoro. chazimusoro kamada andizizi anorwara kusorera andizizi aya kana ndivara musoro Iyo wacho dano uri right right. Munowirirana zvakanaka. Hamunombonetsana. rambotonesana Makanetsana kusvika apamba takanesana zvichisoso zvichunga Makadarika ndozvichitori panapa. Zvisati zvadarika nekusvika zvisati zvatosvika zorudzana. Hata hamunombonetsana here nadhani mumo. rambototukana Makatukana kusvika apapi. arai Makatukana kusvika apapi nadhani. dani wanga akazomomhanyanyiramba kwazi aitobva kumwoyo pamusi wa 25 December rapera Vakadii? akatobva kumwoyo pako akatozvigutira akatosumaitananangoma akatakuwa akatodhakwa ndakatokugara pamhatso ngoyo pano utangorumbira wana usakabvanana kuti musunda udonhei December asati asiwani sunga werutya Tulilokia zata wa mtizi. Ambele kama na mzaru. Na ngapati. Hamuna nyaya yakamboinda. sabu arudanza ndinani Au amuna mtoto wa yedaira Kwanza na yeda ira. Tutangopinda mwanalizi. uchadzikama idzungura iri kuita uchadzikama
idzungu badzirai amakakasi murume urikuratidza kuti icriminal zvese nyaya dzake tikatitasakare ndichekaucriminal mukati kakupapasa kese kaari kudaitwa kana kuratidza kuti hambi haasati adya kurarama munhu mune vanhu unoramira kaucriminal saka anodzika manga usingazvizi kuti kunodiwa mari yedaina 40 inodiwa inodiwa Jadi nggak pandai usaha, nggak sih tinogona kukupa dheti akari dari kugunete tinogona kukupa dheti isusu usada kushamisa auda kuita zviperi zvana usada kushamisira dzikano utoriwo nyaya dzatinoona mumatemurino andiiziba yakamangarwa kwandiri hamuna kuwadzana imimi nyarara sabhuku achitaura kuti aurusiswa ukada kutonga wakachenjeraka ukada kutonga wakachenjeraka tinozopedzerana munomu usade kutonga wakachenjera urusiswa dzikama zvinhu zvauri kuita izvi zvikaizvi zvinozoupedzisira wakuita zvimweni pane ari kuzobhadhariswa mbudzi munomu nekukwesa nekusautaura chokwadi chakanaka ndakupawo discipline iyoyo tidzikama teerera kutora sabhuku mupindurana zvakanaka nesabhuku handinogona kupasuira apo nemva kana kuzi panongedzonibaaogara ibaba yadai uchida kuti chindaire magiri acho don't try to make fools out of us sakunga kuti dai asingatuda hauna kungwara kudarika isusu sanyeperwa usauya wakatibhimera mbandiba kuno ndozvakudaidzira uri kuzwa vanhu ari ese apiroti bwa uchabhadhariswa mbudzi dzimwe dzacho watibvunze kuti zvakada kudaidzira ndizvo saka ndozvakudaidzira kune mhosva iyoyo yemasvuka ropa ropa rakadonha munyika masabhusaurundu radhanimwo matemo mazuva 25 December unozviziva here unoiziva nyaya unogara munamasaundi vanhu ndiri kufanda ariana vavandimwana usakanganisirana uruziva kuti wauya kwari ukaita dzungu nezvekupedzera munoswera mwatama urudaire nhasi mubva mwabvaipoa ndikubokupangidza simba rezina bhozi ndikuona kuti urutofunga kuti wauya kutamba neshamwari yako kakuru ukufunga kuti chivainini napanapa kugara panapa kwapendwa ndipurezidendi utiwe kuti maharahara iwe urugara uri munomu uri murando wemunomuka iwe chouri kuda kuti urikutiza kuti tinotogona kusiya dare rino tichibva taenda pamba pedu tichibva tamutaura kuti mumveiroka unozviziva kuti simba iro riro rina unaziva kuti ukanga uchiuya kudare uri kuya kudare ende unaziva tinozi mambo kumusha kwenyu kuna mambo erero wekumusha kwenyu kwana kufandada kuna mambo kufandada usati chinhu chemusina mochiona unga chemama dzaswai kusina bhozi hamukodzeri saka ukanga wauya muno mukada kuzokuda kunga uda kupangidza kuti iwe unoziva kudarika izvi Sarah, don't talk when I'm talking kuda kutaura kuti mari yedaira wabvisera uriziva kuti uri kutotaura nechikwereti wauda kuti bababa uchauri kutaura chii ndakubvunza muno munhu haunambopara mhosva uri ukati handinakupara mhosva asi apa haana kuti daira ndikuedza kutaura niwe bhozi uri kutiita mabenzi muno ndakubvunza kuti dhani movayoyi haunambopara mhosva kana handina ndinombopara mhosva zvakadai zvakadai zvakuti wakubvunza kuti azi ndo zvimwanidaidzira uri kubvunza kuti ndo zvimwanidaidzira uri kubvunza ndiani pakati pedu apa ndinomboona urikubvunza bhozika
handisi kunobvunza mubvunzo iwowo muno makakasati akarutaura saka waungaiti ndiro mandaidzira here ndiya vaungarubvisa ndiye makakasati akarutaura tindandikutaura wataura neni ungautaura neni iwowo makakasati akarutaura une mombezi ubabavo hamuna chiro nharo chete apa pawapinda muno handiti waswera kuti utaura chii waswera kuti utaurei chichaurei chakadii chizere pasina hauna unyeba unonyepa bora urikuuya kunyepa kune kuti mudarire ndati already hauna kunyepa here ndakubvunza kuti hauna kumbopara mhosva here muno ukandina ndambopara mhosva unoziva kuti kwaiva wakafembuka kakana kuti wakadya zvounenge waya uchamhanya kutaura uchiita zvinhu usiziva kuti uchazvibiririsa already waane mhosva wauya iwewe ukataura kuti hana kumbopara mhosva asi panapa mapepa ako ari kutaura kuti kesi yako iri panapa ya 19 January 2020 uyo wazobvuma apa saka iwewe watonyepa already tiripo papo uri kubhadhara mbudzi mbiri dzekunyepa next court date unofanira kuuye nembudzi mbiri daidza iwewe watoone nyaya uzoziva chinozvipenda kudai wozoziva chichiinoti iwewe uri kuuya musi wa10 uri kuuya neaitha $80 kana uri kuuya nembudzi mbiri dzeinozi lying under oath wanyepera kare iwe wapika kuti nini kuda kumudzei chokwadi ubva wanyepa saka iwewewe tatopedza iripo tinotaura newe futi pachakuda kuti dzimwe ndidzimbiri tiri kuenda iwo tinochitonatsoswera nengoti tinonasaura kuti petosvika kumadhuruka panabva kuda dzimwe mbiri nhatu futi uchabuda munomo wane ende zvikatadzobhadharika izvozvezvo ichapedzisira yakupinza baba ako mukati ende mukazotadza kubhadhara ichapedzisira yakuzokusumidzai muzoziva kuti tinozimambo chii waani makore manganogara muno masauro 37 minutes mamina mambo hauziva paruchena wakambozwa kuti muna mambo here mambo mamina mambo muno pa37 years dzawakagara muno mamina mambo aizi mambo ari uri right iwo wakarwara naneva bonface nadanmon akabuda roba yakakusunda kadonhu pamba ndimhosva iwina saka tatokubata nemhosva iwe roba zvezvo wakatoita mhosva munyika ukarowa munhu ukakwadza munhu ukauraya munhu ukaita zvinhu zvisingabvizvina kutepo unongozvibatana saka iwewo wakanaka mhosva yako uri kuidzura wakaipara hauna kuuya kumatare masamoni akanga aruiso hauna kuuya iye wacho wakatomboya iwewo muri kuzi makazobhadharana makabhadharana makabhadhara mari madhirifite munomu anodiwa kuti mombe kuti imombe mune muchichadzana kuti mombirika wakabhadhara here dhirifite kuna dhanho nechigari wakazodini chigari wakazomba dhirifite
saka iwo manje anhu ari munomu mune problem yekuti kwemunoendesa mari murungodzvenga inini mari iyoyo tiri kuida kuno mhosva yako iyoyo inotuka maropayo i$450 mhou nemwana aiza unounza mhou nemwana kana uri $450 saka iwo wakaenda kuopa uyo 350 yabhondori yakatambwapa saka mari iyoyo tiri kuida kuno iwo chatoendaura dhango untaura kuti dhango ini ndakaupa mari yako ngeyekuwirirana kwenyu koubhadhara kwemwakaita asi mhosva yakapangwa kuno kurudiwa mune makuzonegosieta kuti unokupoimwerera kuti udini aperi mawirirane mwakaita but kuno kuti uda 400 yemhosva yawakapara iyi nemudzimbi dzemhosva yewapara nhasi yekunyepa under order. That's $530. Zviri kwarudo uchitaura kuti nhasi une mari kana usina fine musi wa10 May unode kuuya ne$530 but inini chikumbiro changu nemaonere ndiri kukuita dai ukaregera udini bhadhara kuti pane ndudo kutamba so zoti ukatobhadhara ndozondotambira kuti wabhadhara but ndainoti uregere ndobva ndachiitorobva ipopa nyaya yacho yakuti iwewe warambe kubhadhara zvendakati urizi ubhadhara ndobva ndaendesa kumagistrate court ndautanga kumwa masirvo eprison zvinenge inde unenge usingachauyi panapa babati unonge waudaidzwa chimanimani ndokouchakakirwa ikoko sochiite zvekutamba nedare rimwe saka iwowo ndo nyaya ndiri kutaura kuti iwewe dare rino kakubata nemhosva yako yawakaita kuna general wakarwadhani wakamutema mumusoro iwari kudaromba munomangirwe izvozvo kakubata nemhosva iyoyo nokatsunga ropa nobhadhara mone mwana kana kuti unobhadhara $450 nembudzi mbiri dzemhosva yawabhara nhasi $80. That's $580 to be paid plus $40 yewata yemadaira yokunobhadhara that's $570. nekuti mandizvo manidaidzira plus $40 yemwe mbudzi yekuti ndozvimandidara aribvusaka uchizi mukati musingadini muchiembera munoti chii mukati musikamu iwe unobvunza mbudzi futi saka yabva yaita $600 610 hatochindoti 6 saka mari iyoyo unoiwana rini ndoda kuti hauiwani badibva ndanyora kuno ndoda hanza iyi usaire because wewe ukatoti hauiwani nini mapepa angu aunofamba kuno sandikepera kuti chaona usingaiwani ukatoti hauiwani tikasike kuti gagaga zvoti pamwe paunoya musi wa10 ofisa unonge atori pano mwamadini mwamwasuruta tenandisandini yadinotorera muno mari unoiona rini unoiona rini uri kutora nyaya iyi senge iri kutamba mutera unotora matsangamire zvakanaka unokumbira period yekuti ndikadai ndinozodai zvinondiitira zvakadini ukati zvizozotoreka polisi kangoyapa kutotorwa kutoenda ndikosanigoni kunze kwekwakuedza izvi zvakusati kwaedza kumbirana matsangamire zvakanaka rega wotaura nawo zvakanaka tsangamire andishanda asi ndinokumbirawo materms and conditions eo ndichadai nekudai handizve kufembe hapana yanonyengedzana ndiyo ramwanzokumboya kuti totanga ndakwenda musanyengedzana kuenda kudare makasvuta manje unovhiringika
unozviringika unopedzisira kutaura zvinhu zvisina basa wakutobvunza nomubvunzo muno wakutodini wakutodaidai zvokunyengerana pakuti unonatsa kuuya pamwe pacho nyaya yako togona kutokuregerera tichiona kuti uri kushowa remote but kana wakuda kuuya uchitoita zviro zvekuda kuti mwakandiona here wemwe hapana ona anodakakuona wakutsva unotsaurwa ndese anongaenda kudzimba kwavo uri kuvhaira nawa isusu wacho futi tinenge tisisipo babu unenge wasara iwo nenyaya yani yako nyaya hauna kumboizwa kuti yakaenda kwamambo taurai usaite unga unopinga hauna kumbozwa here kuti nyaya yako yekurovana nadhanimo yakaenda kwamambo hauna kumbozvizwa here watoshandiswa kuzvizwa mapurisa ngokutorepi achienda newe nenyaya iyo ozai panyaya yaka ndo pamunorasika saka uchiona mwana vachienda kujeri vasikazivi nyaya yavo vaya kutorerwa nemapurisa ndeaso dai ukaenda kwavabvunza hakuna nyaya yadhani mobile kumapurisa kune nyaya yeassault depending nedegree yeassault yakaitika yacho inenge yaane madegree number first second degree third but nyaya yako yawakaendera kuyanga iri yeassault nhasi kune nyaya yako iwo nadhanimo nematsvuka maropa dhanimo iye kuno kwakatouya tisina kuuya kuno kuziwewo now that you are here takubata nenyaya yako ite nyaya yako waibvuma hauna kumbotiisa nharo wabvuma takubata nemhosva yako ndo nyaya yako madere yake saka ndati nyaya yako iwo unoda kuti ubhadhare 600 tititaura kuti unoda kubhadhara sei Masamona aikaga kukomplaia kuti wanga usina musevhi ndaimusevha wamusevha uchiti kuti urudi kana kudari saka kuti hasi kuziva kuti nyaya yakaenda hai kufembo kandichangamirira urumhanya wanyepa futi kechingani zimbiri futi hapai muri kuita zveutamba muri kungoti munomu hamuna hama dzenyu bamudare munomu hama dzasara kumbawo zvokuti ndoda kuenda isusu kunokuchindoya uchipenya tetichitosunga zvese zvetiri kunyora zvese izvozvi zvimachajisi aripo anobvumirwa nemutemo handisi kuita zvinhu zvomukune inonzi traditional leaders act ndinotokubata nemhosva idzodzo ndinotodzinyora panapa ndodzendichaendesa futi kwaregional majesty ndidzo dzouchasangana nadzo futi ndopouchazoziya kuti tinonzi dare chii uri kufunga kuti uri kutamba neshamwari yako ndiri kubvunza zvinhu zvebasa munhu veo uri kutodayira hako zveutamba iye unotokabhadhara 350 apa uri andishandi 350 reals inge ndachanda gore rese mushauka zvimwe zvacho neva kana uti kutaura soga unombotaura uchikomplea kakungozwisisa so patingazongoti gweju ina uri kuda kuti tumagweju tweko turi kubara mbudzi uchapedzisiriwa wachizotonona manje wazoti hei kudari nemwango wakoti asioni nedzungu rapera mira tunotohana tunosvika matiri tisasvika mukati ndanimori kuti ndiri kumba ndiri pasi pemunhu anhu mwese nyaya dzenyu nhasika hadzina mare panyaya dzenyu tichadzimira apa pari kutoite bhei tikatomboite iyi hambai naye dzakerwako uyo unenuyu ngatitambe ngatitobve nayo titombosenza toziva kuti nhasi tasenza ndefu at least tasvika over 1000 taapai 680 masati about 2 something I think tikaure another 30 minutes apa dzimwe mbiri dzinobuda futi taura dzindai dzanyaroramba waite mbudza
anotsangamira after that macondition ndokubhadhara uchada unoite futi kuti macondition ndimabhadhariro taura zvandibva kuti unobhadhara sei 100 kaukazokorera kuuya ne100 akutaura asi aundoiwo uchitaura zviri pasina chiro unoda ndakorere 100 ndazoona handizo vanhu vanozondoya kuti iyi mari yenyu handisikuiona saka totanga munani kunyora kuti tizotori neva mari yake anobhadhare pamwedzi pamwedzi tikutanga munani kutanga munamei handionosvarawa kuti wazobude dhoro unonge wati ndivakanisa madhezi ekundibhadhara kuti uri sununguka kutaura kuti ainenge ndokone kutangira ngeapa ndizosvika apa so 24 May mwedzi unonge wapera mwedzi tiri kuna 26 tozoyava 24 May ndeyokoti date 24 kurupa 24 May negwarukuya ne$100 or more noisa nemoibova never asina kuona dambudziko vaita bhati rekupotera nesabhuku ari apa ndio watanga kutokwajura ndio bhati rako raipotera ndisi nyaya dzangu ndozaifanira dzatopotera watosununguka ikwe but watanga kutokwajura sabhuku wako andozvone zvaita unaisada uchisapota sabhuku daindoti neva sabhuku ako ari apo chione kuti odii newatanga kubatira sabhuku wako unotatona kuda tochaya sabhuku ndindurura ubhadhara atobviswa wauzosabhuku ako ugana uri kuzviona mani unoziva wautoshaya sapoti kubva kuna sabhuku mani watondurura sabhuku wako kutotipa kuti dzimwe dzenguva ndichibuda muno wakutondichaya zvinonetiba tinomubata nebva haambonetiba nebva tinomubata handitokatsika yakanaka nebva masabhuku edu aya ndio hazvinofanira kuremereka zvese zvinoremeko zvine kuna mama sabhuku unozvikadzisa ani mazvona no sabhuku ngatidai kani zvotoreruka handovaziva bcause munhu ukatiza neoti sabhuku unoziva madhadha unoriziva dhamisi unoziva kuti madhadha akatomhanya resi panobudawo number 1 unoziva kuti madhadha akamhanya panobuda number 1 akamhanyisa kana ari 10 unoziva kuti panobudawo number 1 kuti madhadha akamhanya unoona kuti iro riri pamberi hauzvizivi hapana musawanza mbandibva ndokuzviringidza kudare shamwari ndokuzanganda ucharutsa haana uzviita futi wazwa usazviita futi unofuna watini chingwa womwamvura woya udare iwo zvakuda muno kana kosunge huni yakaita kunge girazi chendo uchisvika uchisitoona kuti mari weyoni izvi zvokupinda uchitaurwa masviga akadai uchidaira uchiita zvokutamba uchazoshamiswa uzi wakai zviro zvinji zvakaitika urikwa kuti hauziziri madhadha anomhanya pachikude rimwe rinoyarebasei hauziziba iwo kuchikoro wakamboita chiro wakaenda iro chikoro ukaita fomani form 3 saka waikwese kuti handikoni kunyora beni form 3 iwo kuti tikananisa signature yako mamboka ingadanzi handigoni kunyora basi nhasi ndikuzwa kuti form 3 saka wakunyepa futi tona uri kuona pachikude form 3 baba form 3 ngeudonyengawo ndiyo mabhezikuzi zvakatiwa hapana nechikoro chakaendaa ukatoona madairira ari utoita zvezerere kanhu haya akangwarira padurunga uko haana nezvaanoronga chinobuda uruzwa kuti handina nechinungi asangwa nemadhokta amwe masaintisti amari kudhraivha ndege
vamwana vari kuita chipara kutotema zvisoro nematemo ungadai wakaenda kujeri zvimwe zviro zvinotopangidza futi kutoti nefom 3 yacho bhozi kana wakatoita fom 3 riti jc wakatongoita fom 2 yacho ndingada kutozo hapana zvouri kutoratidza kudari munhu ngezvokazoti urido madairiro utoita ndatozvoona ine vanoona pane nguva inarapanaka kuti ndati kutopinda mumusoro mwacho hamuna chinhu unotozva urutorichoauzizviti madhadhaka mhanya unoona nhamba wani kwautarodhasikazvizesero rakwero kana kuti kuitakaustabhurikaustabhurikazvakaringe chibharanzi nourofu hausi kupangidza kuita wakarora wakaroora here une mukati wangati wana panoona ungati vari kuenda kuchikoro zvese zviri kuita bhobho wakatonatsourongeka iwe kutonatsoita bhobho pakuti baba unotozi baba auya vana tichiti dhedhe asikazviti madhadha akabvaita pari kwaudaro mune mwana wako unomu unokuti baba kutiuda munomu tidaira zvozoruderei unokuti baba chiwa musauya muchitiratidza zvimwe zvinhu zvitei tisinei nazvo munomutei tichida kudhira nenyaya yavo vanhu kwaona takuzoenda kobvunza kude kwese kwaunoti uri normal here bcause pane pekudaidzana udare wanodaidzana udare iwe urudaidzani munhu usirichi bo tenda uzotoda baba ani baba ako kana mukoma anodara bcause iwe unenge urutopangidza kuti hauna unozoti pane kakuvhairana udofoka kutotadza kwauri kuiteko kundokufera kunoita vanhu maexams bcause unozwa munhu achipinda mukilasi unenge aine mets 100 out of 100 unozwa kutanga kuti yatinofuzoa aidzatitsime izongati handidze fom 6 here usara imwe wobva wamudana iwe unenge uri kupangidza kuti hausi kuziva zvaunenge uri kuita anza dzimwe dzako vamwana vanokona wamatari vanotokona ngogona kudii iwo hautomborina nesasi hatichatokuzwisisi pamwe nemukadzi wakwati ndo wakapfimba iwo ndo wakamupfimba kutosvika sizvo mukadzi wacho kuti akatodaro amunhu taitaye mukadzi tinoziya arimo zvine zvakaite hapana unokuda pera samwari tiwangwara zvisikaitikana kubvudza iwo richitotazodaire mubvudzo wedhadha wobvudzwa unokubvunza musikana zvimwe bhozi iwo unonga akachifunda udarikani iwo rufo mudhiri iye utori nedigiri kana kuti une whatever form 6 kana zvakadii unokubvunza mubvunzo mwe usikazivi bhozi level of understanding yako iwo iri kogumira paform 3 paipe kuti uchitsvaka nzira dzekuti uincrease level of understanding uri kutoda kuvhairana udofo nechibharansi kudari munhu iyo zvanhese kutoseka waruna aritokuona kuti iwo hauzi unatsourongeka sati unobvunza watopfindirwa bhekubozi nhamo dzendakaona ndichifimba asikana eduka unotombomusiya kana 3 months kuti afapofu vanhu ndamusiyana wozobva mwoyo wadafu unozozviita iwo tenga wotsvaka mari tisiyana nezvakawanda $680 yorudo wenayo iwo vati unogona kubhadhara $100 pamwedzi ndizvoka kokatadza unouya kodii inaizvida kutataura nezvaivo toda mari kuri usajaira uda kuuya kutaura oza kutaura kuka it's only some people you don't understand kuti chii chinozokutaura jabureza unonze unoita nezvejabureza ndiani munhu izvizvi muzimbabwe muno unoita zvekuimba une mari udarika jabureza ungafunga izvi haungazivi asi jabureza unayo yekudini satitaurisa mahara amwe anhu ari kutochaja $20, $30, $40, $50 per head kuti kuimba kutaura
pamwe munofunga kuti kuimba chimwe chinhu chinotozi kuti kuimba kutaura, kanzera kuti azi kanzera kutaura, minista kutaura, president kutaura, lawyer mukoti kutaura, pastor unotengerwa motikari chete ngekutaura. Iwo unokuya munongo kutaurisa mahara ukaunda wapusa haitari kutaura nevhonere bai bo ukandiona satoti bhorusa muzvikabarire yake nduoroti unoda zvokuya wotaura unoda zvotaura but hausuda kuimba ungada utori nealbum mawedziwo ayayo wonoda zvoutaura nevanhu mahara. Go and change them into music. You start singing, you make money. Urudu usina mari unotaura nini? Unobhadhara mari yekutaura nini? Unoshaya mari unotaura nini? Wazasi kuti unobhadhara futi. Iwewe unoya unaona umoka hiyo. Unaona mafaro dollars right? Usina ugona kuya nayo yowauya nayo yacho unoya nayo usiya asi within that same month tsvakaya dini yacho tizive kuti mwedzi iwoyo wadini dzinorasisa usazofa wakazviita futi baba inovhiringidza unopedzisira wakutozotaura zvinhu zvisina nebasa rekutozototadza kuzwisisa iwe utori munhu ari right asi warya zvandorya nguva yacho iyo zvinokuvhiringidza brek iyo zvizoona wakubuda muno munenge wautoita heding wautemeka musoro bhozi hadzidiba mukangu titokuenda kumabhawa kunana muyu ndokunoda bhozi unongori korelaxa brek muchitamba pool munomwaita unga mukirasi hamudi forya zvinovhiringidza iyo zvizviri muchambiswa kuti zvendiri kuti wedzera musungwa sazviita imhosva yaunenge uri kutopara izvi tichasvika pakuti vanhu vari kuuya muno mutokusecha imo chiendaiwo toonana musi wa 10 May 24 May muchiuya nemadhadzi kutanga ukandoregera kuuya chete ndinobva ndafara